Hello, Sunny Kingdom. Saka nasi, ndawea kuti ndizo clarify ravana Gribbit. Vanoti yeye kune mango ma ladies out there wicked, zvekuti they just eat your money, vobva vakudamba like that. Apa muna adya mari yako, apa muna aiguruguda keshi yako, obva angokudamba like that. My brother, there is no such thing. There is no such thing as kungogurugudwa mari munhu obva akudamba like that. My brother, sometimes zika ndinyatsogara zvakanaka ndikuudze ndikuexplainere kuti chii zvinoitika sometimes. Nyatsogara zvakanaka ndikuudze, whether you like it or not, I have to tell you the truth. Anditi chinoitika ndechekuti, let's just say for example, iwe wanga uchidanana na princess. Anditi uchidanana na princess, anditi iwe wobva wangodhampa princess for another girl. Princess zvovaita se zvovapinda zvovarwadza, vobva vati my God will punish you. And it kind of what my God will punish you will be like, to my traces to Muna Rambra, chi. But that pain you are considered a princess. So if you go to Wagarara, God can still punish you. Runya Subans to save up. Doma Fabira Nita Nyachuna. So then, can what damn princess will end up with this girl? What you know, Bawa, choose or cutting door, could they? And it when that girl, I would tanga kita say, Kuku Kuruku, that case will go damn, but don't blame that girl. Don't blame that girl. Because you are the cause. That girl aninga katongotumuona mwari kuti mwari vakutaridze kuti you don't do that in life. You see? Saka makufamba kuti hey girls are wicked. Hey chichi munhu waungotarisa vanga rako. Aiwa kawa utarisira kovanga. Kumanga mavanga wakakonzeresawo futi kumasure uko. Une uchida kuti mavanga iwaya aite sei. Muri kupaona pane nyaya. Saka chi paunodhambiwa nemusikana apedza kudya keshi yako, imbochekawo mavanga wakasiya wa creator kumasure uko. Ehe, because wakaramba. If you dump another girl for me, ini ndakauya ndakaguruguda keshi yako. Do you blame me? Do you blame inga wani munozopedzisira makuti kama. This is kama. You can never hide from you. Pedzisa wega ipapo. Ndo zvandiri kutaura kuti aiwa ngatirege vese vanorira. Vatinongodzwa chirira vachiti hey masikana they eat your money and dump you. Mapasta avo tikada kuwasecha izvozvi. Tinotoona kuti those pasts they are cruel. Anditika mapasti wayo avairarama nevana vevamwe vanhu. You see? Saka ini ndo zvandiri kuti inini ndikaguru kuda keshi yako ndikaendaka. Usa blame inini. Blame yourself. Blame yourself. That's what I have said. I am the princess of this kingdom. Right here, kutaura, ndinayo. And it's because I am the princess of this kingdom. Tirikunzwisane papa, anditi. Ehe. Aiwa kana tirikunzwisana zviribo. Saka chi? Usatarisa vanga rako. Imbotarisawo mavanga wakakonzeresa before. Because those poor ladies, they couldn't fight for themselves. You can't fight for yourself. But God can still send me to fight for them. You understand? I should be a pastor one of these days. Because pachokwadi ngatimboendai pachokwadi. If you ever heard kuchi mwari vakabva kudenga vakauya vakazokupanisha for the sins that you committed, no. God works through his people. And it, hey. Saka if you do bad things, kunevamwe. And it, ininu wote kazo itase, ndikazo miswa opa kubadira punishment ya, am I evil? Am I evil? Saka ndosha nanguti ndi uudze vana Gribbit ava kuti hakuna mani zvakadaro. Munoita sei kwemimi? Tanga watarisa pasti yako. Nai, muva nezuva rakanaka. Ndo zvati vana Gribbit vanosura vane stress papa. Ende vanombovaza manje inini ka. Inini handi haunga tuke royalty ka. Ehe, because once you start kuda kuonerwa one, I just banish you from the kingdom. What's what you want? Iwe, bvura kamoyo kakaka ugamuchire chokwadi kana ndichikudza. Open that your little heart ugamuchire chokwadi chandiri kukuudza. Usafamba uchingoitira vana vevanhu zviri wicked. Uchifunga kuti because hakuna zvekuti God will punish you, he will punish you. And it, saka ngatingozivei kuti kana iwe waona kuti hautye kuti God will punish you, kana wosangana nazvo, usacheme. Tirunzwisana ka. Have a nice day. I love you so much. From the princess of Sunny Kingdom.